Hello Makadi. Makadi ndiani? Tiripo ndinonzi Eliza ndiri mutori wenhau. Alright, mutori wenhau. Hengu. Pane nyaya yandanzwawo ndikapiwa namba dzenyu. Iri kuenda kwasabhuku chaite zvinhasi yemwana ane hembe yakatorwa ikachengetwa muhoo. Saka ndanga ndapiwa namba idzi ndikanzi fonerai vavava vanokwanisa kukuita sei kukubatsira. Okay, nyaya iriko musi Saturday neSaturday ndoda kupinda mudare. Saturday? Na 9 o'clock. Okay. Asi mimi hamukwanisi here kunditsanangurira? Iwe ukwanisa kukutsanangurira hai? Nyaya iyi yakamira yakadai so. Mwanangu uyu ane paaita zvidhina zvake ndokubva asiya hembe yake ipapo. Alright. Asiya hembe yake ipapo. Mangwana ndokuchidzokera ndokubva akushaya hembe iye kubva angoti andashaya hembe yangu pana nchiwa zvidhina zvakangogara. Zvinotodiya hapana zvekuita nekuti asingazi kwairi. Saka tazoti garei mushure nawo kwangwani 5 years tashaya hembe iyoyo. Saka murume nemukadzi uyu vakanga vanotora hembe imanje ndokuti vanetsana kumba kwavo. Nyaya yavakanetsana kumba kwavo yanga nyaya yekuti mukadzi ndiye akanga ataura kuti kumurume wake amai vako vanoita zvekubata-bata uye ndo vakadya chii mwana wangu basi panakakara. Saka zvadaro murume zvobva zvamurwadza zvanzi iwe unogotaura nyaya yekubata-bata kwaamai vako sei nekudyiwa kwemwana waamai vako. Ko hembe yeuyu mukomana uyu wawakatora iri kumba umu for 5 years uinayo yawakaenda nayo kun'anga kwavanonzi vakaenda vakanoadziriseko kuti mushoma ndobva wadzoka nayo. Saka iri pano pamusha nhasi ndokwavakuona urori hwaamai vangu here. Saka vadaro vari mukunetsana imomo paiwo nevamwe vanhu zvavo vanga varipo. Saka zvadaro murume uyu ndokubva paipai achida kuti anoona ndokunoona amai vake ndokuvasandurira nyaya yekuti amai ndomanisi akaita nyaya iri kungu pane hembe yemukomana yakatorwa iri pamushapa ine 5 years iripo pamusha ipapa. Saka saizvozvo ini ndauda kubva pamushapa. Saka ndida kuti tinotaurira mukomana uyu auye kuti atore hembe yake nekuti ndakabva hembe iyo isina kubva achikuziva matambudziko aripo kuti akamira sei. Kwani mukomana akabva ipapo ndokubva aenda ndobva asvika ndobva aona amai vake avatsanangurira amai ake ndobva ati chidzika iwewe unoonani unoona vayo akauya kumba ini ndanga ishomberi kumba inoona pane pana ndikangoraronda karesta mwanangu ane paaita kurorivha senge ndobva abvunza kana adiki wanga ndobva atsanangurira ndobva aenda kune mwana wangu uyu ndobva asvika saka ashamwati ndauya ndauya naye ndikuziise iwewe kuti pamushaka ndikurarama pane hembe yako yakatorwa naadzimai vangu. Vakaenda nayo kwavakaenda yakauya yakasungwa ine mishonga iripo uye takamuita zvakare pamba penyu apa vakasvinokora ivhu nepamba penyu. Mushure maizvozvo vakazouya havana mushonga unonzi nyamuparadza vakauya futi vakaita sei vakamwara. Saka ndatingete sei ndikuziise nyaya iyoyo. Asi nyaya iyi hapana mumwe munhu mukuru here waunogona anenge aripo kuti nditaure naye. Ndovazvanzi nemukomana wangu aiwa amai varipo ini ndinenge ndandabudawo nguva iri ndobva vadedza amai ndokubva vaenda kugadheni ndokubva vasvika kugadheni pangu padhuze nepamba ndokugara pasi ndokubva arondedzera nyaya yake sekutaura kwaakanga achiitira kune mwana wangu kuti antu mamira zvakaita sei hazvakaita. Saka aiwa zvakaita sei zvakanaka. Saka mukomana uyo adaro kazi ini kana ndaakubva pamushapa ndichaita kuti ndiite sei nditore hembe iyoyo iite sei ibude. Saka ndikubvata pane zvakawanda zvakaitika zvatida kuzotsanangudza kana muchinge na ndikubvata kuti tienda unomhan'ara kudare kwasabhuku kana naenda kudare kwasabhuku ndine zvakawanda zvandida kuita sei zvandida kuzotaura. Saka zvadaro mukomana wangu embauya ndobva atitsanangurira alright zvakanaka ndozoita bhatana ajiye kuti aiwa ngatiendeina tinobvunza sesu yai achidai vanhu ndobva vabvunza aiwa semunhu ari kuti ada kuzoburitsa nyaya yake aiwa ine muchiregedza kuita sei kumhanya chiporipotyo izvo zvakadaro zvakaita mamira yakaita kudaro then mwana wangu uye ndobva aita sei ane kumwe kwaaishanda achibva ikoko ndobva asangana nevanhu vaivai. Saka nevanhu vaivai iwe panapa pane hembe yako iripo saka ndida kuti ndiite sei ndikupe. Saka nemwana wangu alright pane pandiri kumhanyira chiregedza ningomhanya ndichineko kusvike ikoko kana ndichinge ndobva ikoko unouya uchida sei uchinditambidza ndobva auya ndobva asvotitsanangurira tikati aiwa kana zvadaro zvaita sei zvanaka ndobva tateedzawo vamumanifesito vedu ndobva vauya tikati aiwa ndounyaya panapa ngatiterekedzane tiende tinoonesane tinyaya chokwadi ndobva tasimuka ndobva taenda kupi ndobva taenda kumba kwavo kwego ndobva tasvika ndobva taswa kunzi tauyawo ndobva kuti pano pane hembe yamuinayo yamunoita sei
muda kupa mwana wangu ibudise itiwo rizungu inogona ndisiyeri chichokwadi hembe yedu ubva yaburiswa ndobva taitarisa ndobva tationa chichokwadi hembe ndeyani ndeyedu vanhu vatavatai vatorai mafoto vanhu vatora mafoto atitanga kuitawo mamwe marekodhingi ataita seataita tikataiwo inini chinangwa chonge matora hembe ichanga chiri chekuti kudii tikanzi tikangoitorowo zvedu tikangoitorowo tingoitisa zvidhina tikati isiri chei mutora kuitisa zvidhina inanga ichitoratidza kuti isazvo kuti daitanga chiri chinhu chaishandiswa pamakore mashanu ikaita sechaparara saka right zvakanaka since inini muri kuti inini ichida kuishandisa nematsanangura akangaita murume wehembe yanga yakasungwa yaitoratidzikawo kuti chichokwadi yakasungwa yasudzinurwa pane chimwe chinhu saka zvakanaka saka zvamira kudaro then ndobva tatiti orit hapana chakaipa then ndobva tati aiwa nyaya ndobva tazoisumudza hembe takapisa maizopisa sei makanzi hembe ngaichengetwe for the next 5 years makagara nayo 5 years nhasi makukwanisa kuza kupa hembe iyoyo saka isusu hembe iyoyo tichida pano padare saka hembe munouya nayo here tikanzi hongu ndinouya nayo svondo rinoita sei svondo rinouya tikanzi aiwa nedare kana zvakadaro zvakaita sei zvakanaka dare ndobva rangofira ti hosha iri papo the other weekend yacho to come zvichokwadi ndobva tadzokera futi kudare kuikuri ndobva tashinda tikanzi kauya kataungana hembe tikanzi hembe handiti ndakakutaurirai kuti yandaita sei yakapiswa here makupisa sei hembe inini iyo musi wamabva kuti pano padare makabva muchitaura indimi kuti tiri kunouya nayo svondo rinopera nhasi futi mukudzoka muchitaura the same thing same kutaura mashoko akafanana neyayo ndoasabuka apa pane kudiwa kufuti kwehembe kuripo otherwise munhu tikambomuendesa kupolisi vamwe mapurisa vakangotsanangurirwa nyaya iyi vanogona kunge vane umwe umboni kubata-bata kwavanoita kudzidzisira information ndobva mwana wangu yapiwa tsamba nasabhuku vaenda kupolisi mbaanozipota ndobva adezwa ndobva vaenda kupolisi on the way to polisi ikoko vasangana akanga akuchema akanzi chama ndikukundira ururegerero pane zvakaitika then kana zvichibvira ndinogona kukuripa mwana wangu akati aiwa atigedza takatauza mapurisa vanotaura kuti kudii kana vane zvavanotaura zvinosikangira ipapo tiita sechichipa saka mapurisa ndobva vangoitseketedza ndobva aramba akapisa madzironzi ndakapisa hembe ndakaipisa dichi saka mapurisa ndobva vazongodzosera futi nyaya yekuti kudare kwasabhuku zvanzano sabhuku itai kuti mupedzi nyaya iri pachena pakutaurisa kuri kuitwa saka pedza nyaya ichi yevanhu ava because ine chokuita nechivanhu haisi nyaya ichi mapurisa along the course of hembe zvikanzi hembe kana tikamutaisa kupolisi anogona kunopika pati kana isiri dollars hembe zvimwe zvakadaro vachiedza kutsanangura pai ndokubva vadzoka saka dare racho final yacho iripo this Saturday kuti tinonzwa kuti decision yacho iripo sei uyu munhu wandiri kutaura uyu mukadzi wake ane 52 years waanogara naye iye murume ndofunga anofanira kunge ane 25 here kana kuti 26 years havana kana mwana wese uyuwo mukadzi yake mungana vakatokurira murume saka ndo chitwo chacho changa chiri kuno kundakambotauura nakingston mapupu. Okay, saka mwana wenyu hapana here matambudziko anga achisangana nawo for 5 years idzi? Aripo zvakanyanyisisa hani zvakatane pamwe paakatombobatsirwa akabatirwa pachipesana kuti pane munhu mukadzi ane chuchu kuti akatifura zvichokwadi pamusha pangu pacho kurwariwa hakuperi sekontinuata hauzvinzwisise zvakawanda zvakuitira kana kumagadheni pane zvataita tikangira totsanangudzwa kunzwani pana apa pazvinhu zviripo kumadziwa pano vanhu mukadzi nemurume bati kugadheni kwacho hamuna kana chinotombobuda seti zvinonyatofamba zvanyatoti izvizvi maproblems ari pasi kusangana nawo nawe then special panyaya yekurwara maonend ofu pamusha pangu aperi. Okay, saka imimi rubatsiro rwamuri kuda nderwei? No, isusu hatikuziva rubatsiro isusu ratanga tokuda isusu ndorwekutika uyu vari kusikirira pekuti hembe yakapiswa zvino tobatsirikana sei kuti hembe ikazazikana kuti pane vabatsirawo here kuti tinzwewo kuti chii chakaitika pahembe kana pane zvinenge zviripo toona kuti ngazadzisei ipapo. Okay.